Ndaka Winky million akapfuura. Million US dollars. Akapfuura. Tani million umba wake na. Million network yake ka million na 9. Kurandikisa million marecords by iTunes. A million records by iTunes anochengeza. It's 99 cents one. Yeah. No kubira nazvinjwa. Mukiti ne mari banje million. Million songs anotenga. Million masales anobata mba. Ona Winky zanoita. Ani problem kuti ana yepo. Anyo plata zenda mu market youth. But ku million ndobvuma kuti anosvika. Million zoreze. Ari kuona madola kubula mubudzire dola. Woverenga kuti 1 kusvika ku million. Unondora? Exactly. Ana ari million. 1 madora ari million man. Anawo. Serious, what am Dara? Man kunzvise imdara, ndinatsokunzvisa. Munhu anoita million achigara kuruwa man. Mdara, mira munhu. Aiwa, munhu anoziva panogara Winky zvosu hapana. Zvokuruwa zvaizvo mukabvunza kuruwa kuti wambona Winky D. Winky kuzimre park. Kana kuzimre park wacho andifungoti achigara. Ndokune vigilance ka. Studio nogona kuita ikoko. Imba yake ka ine. Aiwa, Chawa muno muZimbabwe ka munhu ane mari yakapfuura vanhu vakanyanyowanda nemakandiwa chete. Winky D ane million. Makandiwa akapfuura ke million. Vaiva madharadhara. Iyo chechi kutobhadhara kupfuura kuimba unoziva. Dhara, munhu chamusinganzwise Winky D. Chimbo alright, singanetse saka namba dzabhanda. Anochinzi ndo rendokupa. Obvunza kuti akuda mari pashow. Imari anoda mari pashow. Inini ndichikuremember. Aiwa, mai mari anoda mari pashow. Aizvozvi 10k. 10k anopiwa nani? Anopiwa. Nemapromota nani? Nachipas. Ambonyanyaita chi? Kuimba. Dauntaura kuti taura one show yakapromotwa nachipas. One show last year. Any year. 2014. 2014 10 years ago. Kaka ndikutaura kacho. Animati 1 iri mna. 2014 panga katochipa pacho papa. 3000. Apo 5000 kuita City Sports. Isu staida totora Japreza. Same date iroro bozi yanga last day show. Taida totora Japreza chimisa Japreza vachitenga show achitoramba 5000 Japreza. Vachitotora kuda 8. Vaida 8000 ana Japreza. Takatozomsiya takatozongoita nemazimdanzo chete. But iwo wanoda nodhura Japreza na Winky ndiani. Inini wandoti anodhura pavari vari tunzi Winky D. Winky anopisa. Winky D anodhura bozi atore gate. Winky D atore mari pagate. Chandoziva chinokunda Japreza unogona kuwirirana naye pagate. Japreza unoza chaanobvuma. Japreza chandobvuma kuti chanokunda Winky D ihait. Aiwa Japreza muri. Kwete pamari. Pamari anotsvaira. Alright. Yo, alright. Toti Winky D aita album. Not 12 my songs. Saka one song, every song we take 1 million. Saka not 12 million US. Inenge siri yake yese kanti iTunes inoziva. Aiwa, even watongesa half. Inenge what iTunes atora 50%. Exactly. Yotora 49 cents. Numbers don't lie mdala. Numbers don't lie. Zimbabwe muno 14 million ani. Tokoti 5 million wese anenge ari pa social media. Tikamboti 14. Tokoti 5 million ndo anenge ari pa social media. Vane mari. Vanhu 5 million akaburitsa song ashe vanhu 1 million anotenga masong. Muno muZimbabwe muno munda. Uri kuenda kupi dzika pasa? Ndida kunatsoramba ndakamira. Kuenda kupi? Ndakuramba ndakamira. Pane munhu wemuZimbabwe anotenga music pa iTunes. Varimo mdala. Ini ndine Chelsea ndine kabhebha kandowira. Chelsea ane iPhone anotenga. Muno mumbare kwete kuti chi. Muno manotenga music. Zvatino download. Ayo ha download Chelsea can buy. Chelsea isistrane yangu Chelsea anotenga. An iPhone 13 anotenga. Ndiye munhu anogara achitonzwisa masongo manyowani anotenga paicho. Ndora munhu wese ane song ya Winky D download. Download pa YouTube pa SoundCloud. Ndonzwisisa mdala chisunzwisa vanhu vakaimbirwa na Winky D dhara vazhinji vacho vakuenda mabasa. Vanhu yavo vanomuda vanotenga. Kana wazogara pamwe manje Winky D anotenga song.
Saka yo alright. South Africa kuna pirates kumuzi kunotenga. South Africa kuna YouTube iri nemkomo. Iriko but kuna pirates. Auri Zimbabwe music pa YouTube South Africa unosunga. Zvevanoziya Pirates. Vanoziya mdara no East Tembo kwachurwa mtown. Mina ndairidza mtown. Kwachurwa tembo torwa ma laptop on. Unobhadhara shamwari kune mari inobhadharwa yesensus yemadj kune mari inobhadharwa yezimra inobhadharwa toziya izvo zviriko pirates iriko but because anditaura pano 14 million vari kuZimbabwe 1 million vanotenga direct vanotenga direct ona zvinyorwa paiTunes yako yawakutaura kuti inotengwa and get over 100 million songs for free for 1 month aiwa iwo awingiti aburiza 100 akabuda wakaregister ndara ndikweza kuti mbona problem yamuri kuita mdara wakuzoita kuti takavenga wingiti amuna kumwenga amuna respect na wingiti but million ya ndara ndotoziva kuti amuna kumuvenga ndotoziva kuti amuna kuvenga plus amuvenge vanhu musakwidze munhu aiwa mdara ngatifese mafakes chimbotanga materera mafakes andito saka ayo ndoda kubvunza bvunzai mdara munhu anotanga kuauditwa mutaura kuti wingiti ane 1 million yeZimbabwe anayo yakaona kupi anayo yakawana mdara inini ndakaita tuma shows na wingiti yakawana kupi mdara ini ndakaita tuma shows na wingiti ndichisenzera divine 2 shows nedivine assignment exactly divine assignment pataita mageto 2 patakatanga kuti geto 2 tisati yabiwa nachipas tisitakaitanga ndiye munhu wataida kutora kuti apinde mageto izi mazuva anga abuda akasisaite zvemageto izi takanoona mubhanda inini naRoddie tikapiwa contract form raita ngebhuku raita ndikaleya kebhuku achiramba 3.5 3500 airamba pashow tikazomsofta kuti aya tikuda 2 shows andiwa Friday neSaturday apa abvuma kachindipa ichi 7,000 ari 2 unzwisa i2014 anotora nezvari chiki saka iko zvezvi nekukwira kwaita level mudait nekutora kwaita akatora mawadzi muAfrica ane 2 mawadzi muAfrica saka awadi mari awadi aiwene mari just a reward ndikunyeza kutaura kuti level dzona naAfrica zai zinobudisa mari but hapana kana sendi nouya paipai aiwa mari inobuda hapana kana sendi noubuda kani mari inobuda bosi panokwira ndege paipai mari inenge ichakatobuda aiwa wingidzimu level ari muAfrica inzwa akapiwa awadi vekujamaica handitika iye akatadza kuzvibhadharira ndege kuendeko kutopiwa awadi angane show anazwisise iyo wingiti pese kwakapiwa awadi isiri yemuZimbabwe akamboendereko aiendeka haana mari yacho haana mari privacy yarasta privacy unozati mudara isusu tichita naye show unozana Davido saka kuti wingiti ane mari privacy aiwa Davido atikataura zvemiliyoni ane mari pura Benaboy naDavido takutaura zvema 100 million kana kuti ma 50 million anawo wingiti kana ukamisa sport 2 million 3 million anozadza anenge achiridzana atiwirirani taura mamwe artist ari 1 inganitombodera ari 1 wingiti asadamboita show ari 1 alright mndara garoziya izvo ayo mama artist anozoya papost ari 1 anozadza unozati senda daro most national sports mndara ndobheja vangazi indobheja inini wingiti ambo pakazadza show ari 1 HICC ari 1 anozadza kandaenda akatanga ari 1 unongesa madj chete unongesa madj iyoya pasina killer tip pasina japreza pasina ana aizviita ari 1 but problem yakaita vanhu kuti vakatanga kukomberena kuti hadi kusumudza vamwe haisi KFC aya wingiti ndi KFC haisi tinopikana mpana wangu wingiti national sports anozadza mudaro ngaiteka hapana promoter ari kuda kuita wingiti aiteka gambo zvipromota gambo buju bantani pakabuda mujeni freedom yaya chichi akazvipromota ane mari kabuju bantani akadhonzerana asi na buju bantani iwe ndara mungindimkunyanya musaizandi wingiti akwanisa kuzvipromota we anokwanisa hadi kuzvipromota anozvipromota we ayo mari anayo mdara musanyoera mari anayo
Dara inini ndikutaura Ana mari Dara inini ndikutaura fact. Ndakutaura fact man. Dara inini fact yandikutaura kuti anayo. Inini ndakasaina nayo. Kwata zvokunyeba kamdara. Kana Gara pasi uda kuenda kupi? ndadada kutiza. Uda kutize chi? Ndadada kutiza boss mungu amsikuti. Ndikutaurira. Ngati inini fact, inini winkitika. Inini ndakashanda naye katu. Zvokutobhadhara katu takambhadhara. Inzwa, mina ndakutaura mpanangu. Mina ndakutaura 7,000 shows. Ndakutaura zvausikasiye. Ndakutaura zvausikasiye. National Sports Stadium Jamaica. Vanhu 2 vakaizadza. Hope of Freedom yaBhutu Bantani. Ndapenda boy. Vari 2. Yeah. No one else akazadza Jamaica. Yeah. Wembley Stadium. O2. O2 yeah. Bena boy last year ndakazadza. Ari 1. Aiwa, Bena boy anopisa. Saka yo kana uchimwati Winky Diano zikanwa ka. Ngaende kuEngland. Aiwa Kana kuJamaica, ngaende kuJamaica. Ndoba anozozoona kuti is nothing. kuJamaica tukuyako, hani kumawatsi takatora. Tukuyako kuJamaica. Aiwe. But we ngano pizza mama. Chachinobvira chachinobvira. Wezani devil one artist wadakona ane contract form recondition isingarwadza ndiunyebera condition awingi tiyairwadza but ne condition yekuti zvaye anda zvinhu professional problem yana professional. one kana muchironga naye show security yenyu ane consider pamuri kuitira show anopa consider pay system renyu anori consider nema artist nema DJ achawe anova consider. We ngano pizza but million. Vanofana ngari professional one. Akwanisa kumira pashow. Ndakambo amita kapinda. Takutomodita shamari. Tomodita. Anotanga banga asada mubade. Pa million pa tax takamuti 15% tax. Pa million. Anobhadhara newana unoenda 15% emillion iyo. Anobhadhara. Anoenda kujeri, unoendesa munhu kujeri. Aiwa aende kujeri, anoenda kujeri seachita mari. Unoendesa munhu kujeri. Anoenda kujeri seachita mari. Baba. Ndara tikumuza kuti inini ndikutaura fair figure. Winky D million akasvika. $1 million muZimbabwe muno. Kosula anonzi ane million asika. Akaiwana kuti. Yababa vangu. Iwe million Zimbabwe dollar. Aiwa, yes. Zimbabwe dollar. Sula anofamba neRange Rover kamwe. Ani Winky D. Haya mdharaka munoziva kuti chi daunatsokuonesa effect. Motikari inotenga munhu inokuza. Japreza million arimo. Japreza arimo. Ndara motikari anofamba naye ichita 150,000 nozochaya million. Iyo 150,000 mari ere. Achizochaya million. Iyo 150. Iyo otenga motikari 150,000 iyo oshaya million. Chiki. Azviite mdara. Inini tsano wangu akatenga motikari 80,000 but 500,000. Bila chiki. Mandi kuti 500,000 wanayo. Chiki. Bena boy akatenga moto ya 2.5 million. Yakuti inoitwa ku odd 50 million anayo. Inoitwa ku odd. Tonga chitoro tama 50 million. Ya unofonera. Mdara Bena boy atizokukomplaina uyu. Bena boy anoita show ye 500. Ari kuchaja 500k. Zvinozikana nepasi rese 500,000 US apa oya kushuka. Lazima richo. Ayo, do remember kapapa. Tositana zvanoita zvino. Ayo, alright, pa 500,000 ipapo. Anosara nemari. Pawanzana ne 400,000. 200,000. Aiwa zviti. Pane manager, pane artist ane. Manager ndimhomuzika. Ante manager wake. Yo, nozati Bena boy. Ngama yako ngari manager wani. Ngari manager wani. Fela, Fela foot. Nozati se Bena. Nazo chikwanza kusample chi music ya Fela. Nozati se Bena boy yashtamani. Nozati se Bena boy yashtamani. Amanezwa na mai. Wangakura zvakanaka. Oh, nenda kura. Wangakura zvakanaka. But chikuirane. Achikuirane risatenda ku. Winky Diani million. Aiwa ane $1 million. Yes. US dollar. Yes aya. Million ararema. Aya ramba izvinyu. Ane wana Winky Diani mari but million. Ko uyari kunza kapiwa 80,000 enzo. Sign of contract. Andaze kunyepa publicity stands yaya. Iyo mbona yari marasta akayanga. Ayenda kairamba. What is 80,000? What is 80,000 muZimbabwe? 80,000 aitenge fortune anyowani. Yeah, sure man. Wazinzwa. But 80,000 aitenge D4 dimu Ford Ranger anyowani muZimbabwe. Aitenge D4 nyowani. Aitenge D4 nyowani. Saka
Zataura zvinane basa. But Enzo 80,000 yakawandisa ngaimba 80,000. Iwe nenonsense Anoimba yatsvina anoimba 80,000 angaiwana. Dati 80,000 anogona kuipiwa. Hanzi akapiwa 80 plus 20,000 yakatengesa so Enzo motikari ya 100,000. kana Enzo achikwanisa kupiwa 80,000 Winky ndienda zanyaya kuti milioni. Ndozvatiri kutaura zvacho kuti milioni Winky ndianaro. Bosi Enzo ane 100,000. 80,000 kupinda muna milioni imari mkangani kana ka 11 ka 11 kana ka 8 ka 12. Saka kana mfano wewe wanezuru zvake tumane turasta noti apa hanzi pamwedzi arikutambira mari inenge munhu akutamba bhora kuengland 12,000 a month mudhara. Enzo aisha muengland makunyepa mudhara 12,000 pounds iyoyo ndeyewiki Iyo wakataura naRonald ndepaminute. Ronald ana Ronald wamadhara bhora kune vamwe vadiki 12,000 per month mudhara hakuna play bhora munonzi. Ndozokona kuti ndikuita nharo dzemunhu ane godo. Hayi hamuna godo godo ndoziya mudhara inini zvegodo ndikuziva kuti hamunhu. Inoenda kuti maartist emuZimbabwe atosvikawo pa level. Burna Boy pakatanga kuuya kuCanada akapiwa 5,000. But the Silver Stone ne bawara Winky vakazinga. Zvanire rairwa mudhara nikuona kwangu. Zvanire rairwa mudhara remangoro. Nirairwa timu yeKFC ni timu yana timu mama akakasiyana mazhaniro. Awaita vaisanganisa. Mudhara angari selector kuti unonzwisisa angari selector. Iyo munhu usina kana music ine label yakanzi producing Jamaica, label yakanzi music producing New York, music yakanzi producing Toronto, music yakanzi producing London, England, Houston, Stonebridge, NW10, Brixton, ondinzanisa nemani. Mamsotomboenzana. Usandinzanisa na tempo. Azvite. Usandinzanisa na tempo mwana. Teta tonya amna personal. Usandinzanisa na tempo. Mutsaka zvekudaro. Sasa vana vadika. Dara nguva yangu ndoyega sound raitenga music. Dara ndoyega aitenga original. Aundi inini autombonyidza na Jabi. Jabi mdiki. Jabi akari mdiki ngariza makopi. Ndakatomdzikisa kusvika apa. Apa pasapo. Mugedha wekunani. Jabi chaiwe stereo wani. Godfather. Vairiza makopi kana music yakabhema. Wazvinzwa. Aundinzanise nevanhu vaive. Ndaitenga music, ndichipiwa music mahara futi. Because nandine network yangu was huge. From Jamaica, Toronto, England, Rough Cut Band England. House 10, NW10 Stonebridge, Cove Donovan Crescent. Ndopambane studio Rough Cut. Wazvinzwa. Ndara magona nenyanda datongobvunza. Nenyaya wanenda yobvunza. Makambenda kukapura shingilani. Andina kuenda ndakaenda kuNyuka. Madidi. Yes, world class. Exactly. World class ari chinchi. Makaenda. Kuto drive kutoenda. Pade munhu ainditisa nharo zvangu achiti madimani asakamboenda ndikati baba Silverstone was the only sound in Zimbabwe aipisa. Aiwa handina kuridza. Ndaenda kunonzwa. Ngoma yangu nanonzwa. Patori nevidhio unondoona nditori mudenga nditori nepito pamunhu. Ana asandamboridza. Bora. Ndichitonakidzwa zvangu. Bora. Ana shashamani vachiridza. Shashamani is my friend Papa Bilimba. Vachiridza. One munhu akaridza kukinya. One munhu akaridza kuSwaziland. Ndinakaintroduce reggae music paSwaziland. Papa Bilimba. Nekubotswana Botswana futhi ndakaenda wazvinzwa payovu paningapa ndakaridza music vanhu vakanakirwa sei saka unditaura magara munotapira baba haya pamarekodzi munonaka asi Winky milioni anayo Milioni asatana. Mwana Winky. Hayi oraita anayo. Atawirirana nda. Pamarasta anopisa Winky ari kupisa. Hayi anopisa. Koma java vakadzoka kuEngland vakapfupika vachipopota. Japreza boys ini japreza didi. Ndida kubudza fera. Mara nokugona japreza. Imi munozazvino chitika nemapromoter. Ndinzi wangu. Wachisana. Japreza akanyimwa time yake. Bakazi akanyimwa time yake. Azvina kuti munhu kana wanakidza aufani kuputira time yawo wawirirana na promoter. Boss kune mamwe maartist anenge aripo
waiziya japresa namakazi vakatorwa time yavo nawingi vanombozvitawo aiwa ndochisaga chacho yo kana wakanakidzaka hazvino kuti unofanira kutorera vamwe vanhu unofanira kubva ngobuda kuri kuamerica ka takatokuridzira puti kuti chibva pastage handi bhawa ratopera wazviona iwo kana wakanakidza ise soundman ukuridza music kunakidza time yako yakakwana 15 minutes zako dzakakwana dzima uchingunaka kudaro because hatisi kuziva uda kutsikirira vamwe vada kuya tine masaundi edu kwecanada naking table vanorira zvekudaro Satori King Temple, Ricky Temple, Baba, Baba chakaita sei King Temple yo Canada. Achala mashandi. Mawani. Mpana wangu anoridza mangoma. Specs Baba. Specs ba Canada vanoridza ba radio so unofungati uri mudansi. Specs achiridza ba radio. Vanozaliota pisirani na Winky. Winky ticket pisa. Pisa ku. Winky ticket pisa. Kana Winky dia achipisa ndisika. Ngaite zvakaita Bena Boy, ngaende ku Jamaica. Achaenda. Ngaende ku Jamaica anozadza stage. Ari kuenda noizadza. Anodi anoimbirani kaniyo entaka niyo. Ngaanoridza O2, azadza O2 yeku England. Ndobani akangoita akaenda ku Jamaica ridza O2 yeku England kana Wembley Stadium. Yes, but Bena Boy is back in the industry yeku Nigeria. Industry hombe. Kunoba kuna muna industry ke Zimbabwe akatomboiswa mari kana 70 million kamunako muno. Avane 350 something million population. Yeah, close to America. Baba. Even kana kuti artist mudiko ku Nigeria akangovhura page rake aona kuti zvichafwa million 1 million in 5 days fast because mandi kutaura zvausikasi even ana Biniman vakauya kana ku Canada vanotomboridza ma night club vachipiwa 2000 alright 5000 ka night club but makuru anowingi dhiri rake mari haana pressure nayo hanyoida handiri watanayo yawandisa 1 million wamita mna aiwa seudamuona mvura achero chatora labhadha inana sendi but anogona zotya gara ndozi yangu kuti muona kuti hamuna ini but iripo haiperi million shakana njika mari ndotongoikuika mamillions mdara million asati asvika handina mari but kana chiifanaona Winky dia wana million handina million na Winky dia yakasiyana but kana chika mari yangu mari yavanayo but uri millions mdara ngati million mdara andoiwana million 1000 ndina mbaba mdara da akabata million tese takapfuma bozi mdara alwadzizi mdara makabata million tese taipfuma bozi satamene million kai munhu ikuwa unoita iwe waita million chete unotaka kupenga unoziva masa control kutaurira kochimabata wani bana adi ukonya mandi kutaura even my Jamaican artists anorira na Capital purisa 1 million ayo Capital hana nindobvuma munozati sema bounty killer purisa 1 million bounty killer nayo ane wana million ana apane bounty killer million menza munhu kujeri yo Movado shamari Movado million ana mina ndikutaura akaline million ana mina ndikutaura akaline ana Movado ana Movado ana ani akaline Movado ana Pandakapesera I can vouch for you pandakapesera kuona izvo akaline achinda mazuva akatora na Movado achinda Canada aiweta 600,000 saka if you statement rariswa na Movado kuita song cha song inonzi flame ndo mari iri muhomwe mako ivi wakazuri weti ayo ndita iri muhomwe ndita mari ya network ndita dhululu hai mari koko ndikadawo matengesa angu ko ndikazodawo machapuri chapurika kupi ndara nochapurika zeti ndara ukatenga imba 30,000 urikona hurumende yemuno makati munhu wese ane imba ya 100,000 bhadhara tax chaona mwana wakuramba kuti imba yakaise 100,000 vachatenga kuramba kovai vane dzimba dzema 5 million vanofanira kubatirwa matax kana iri 10% 15% tukuida yakaenda kuhurumende yeZimbabwe 15% ye40 million baba wataura yes nemba ye40 million ya takakanda munhu ngii
to bread basket yemuZimbabwe. Asitoriko here mbe 40 million. Dziriko. Tinogona kunge dziriko but muZimbabwe. Aiwa. Blue roof ndo yandakanzwa zvangu kuti yakasvika 40. Butika. Ine artificial lake. Makusunga manje. Serious. Unofana andakaiona zvangu 40 million. Ayo hurumende batyaza yakagadzirwa diamond. Vakuru venyika uyu anofana kumbopinda mukati. Obatala mudhara weboss akuramba kuti blue roof. Uyu munhu anofana kupinda mukati. Ukakura nemukomana uyo ufokaziya chokwadi. Uyu munhu anofana kupinda mukati. Amunye pamwongo. Sei panyaya iyi. 40 million. No zita rako kuno muZimbabwe mukutaura. Iyo zita rako rinonzi cheche. Ndonzi DJ Chidi. Rimwe racho. Tendai. Tendai chi? Marechera mudhara. Bata tendai marechera mukande mukati. Makatadza bata dambuzo marechera muzobata ini. Iyo. Ngati blue roof ndei 40 million. 40 nosvika mudhara. Artificial lake alright mudhara. Iwe. Nani makubvunza. Iwe. Wakambo une munhu ari kuvaka dheni. Unonyazeza 40 million ini. Kupwanya gome mari. Kupwanya gome naita sei? Close to 80,000. Kupwanya chete. Kuzopwanya 80,000. Ine shamari yangu mudhara ndotamba naye kuvaka. Kusati kupwanya gomo, tati kuservice. Kungori rova chete gomo rara kunzi rapwanya. Asati aisa foundation. Where's a flat? Abudisa 80,000. Asati aisa foundation. Andakuudza 80,000. Stand yekoko mudhara akatenga 30,000. Stand yekoko akatenga 30,000. Atuziramba pa 40 million. Shamari yangu chaichayo vanchida ndo vanatomuridza. Ndambovoriyo ungaziyo joina zite vakakwane mari here. Aiwa nokupura. Aiwa chatare zvema 40 million. Anokwana kusaiduka na kusaiduka. Mari joina zite. Esco. Chodza mara. Unokwana Chodza mara. Sazondibuka ola sara Chodza mara. Support ai. Kumbunza Esco. Support ai mimi. Kumbunza. Eza wagwa. Winky diane milioni. Yes. Winky mitano. Anopinda. 1 million. Million. Mteni. Mteni. Ama asi. Masi. Maria ina atkesha ngono ngasina. Ya atkesha. Ati mumburi muma asiti kana ndani ma asiti yakatwanje. Ama asi zwana ndinga kuita pina mu. Ngoto 5 5 saunoziye Zimba. Same anemba iwe kumwajeri kupiri nokuba. Adizoziya nguri kubanda ngozanza nedzimba. Adizoziya privacy ya Winky ndo inozongorwadza. Ndozoroza pamari, mari unotutuma baba. Urikuona ndi chivayo. Mari vaida kupenga nayo mari. Mari sadzungura. Chivayo ndi madzibaba sha ndo muna mari. Bara kukukonya nayo, mira unzwe mani we. Mira unzwe chimunyaka unzwe. Unoza Winky D. I so private. Boss manager wake. Asidane mari baba. Datunzwisise. Mari 1 disease. Mari akafana ne. Kana wimba. Utampa bheki nyanga chama inobora pa bheki. Sha Jena Winky D mamsikanzwisise. Jena Winky D. Inini autotora maonero angu inini ndotoziya. Winky D Jena yake ndiri kutozongotoka na MP mutasi. Uye kupi? Eyo muno mziba. Hayi, urifanga chimfarira pamizi ndomfarira politics. Zatofarana. Akanapedza keri yake mimi. Akanapedza calling baba, aisane kuimba baba. Jana ndapera. Mira. Chocho la itamba shi. Chocho la itamba shi. Itamba bora. Nika tinosiya. Nika ipo yoyo. Nika ipo. Yo yake tori west than Zimbabwe. Esco. Yo unozati kuka ame andokuchiri chocho la. Kagoni ndokuchiri. Oyo chimonyara. Esco. Winky D Anozadza National Sports Stadium achizare. Macheso ndiye akaruza. Winky D Stadium Anozadza. Anozadza. Iyo nenda show ya Winky D. Wakaenda kaita zizi here. Nini mashow ya Winky D. Ndinoenda andiende mashows sha. Asazwa nani yo? Ndakatunzwisisa. Andiende mashows. Wazwele shamai. Macheso ndiye akatukwanza uchite. Ya macheso obvious. Macheso ndosatambisa. Right. Macheso tatomvisa. Winky D angazadze stadium ekuIngland arwani. Aiwa azvita. Angazadze stadium ekuJamaica arwani. Aiwa azvita. Arwana. Bena boy akazadza arwani. Angari Ayi waka Bena boy ndanga headline. Kana chiti munhu ari 1 ndo headline. Ndione kwakamilirwa nevanhu. Asaka HICC anozadza kabuzi ndiani. Aiwa HICC kanopinda vanhu vangani kana. 2000. Tena aisvike. 10,000 seater. HICC aisvike 10,000. Tamboita mafiki zulu mama. Sha. Mind you karuta 5,000. mind you tana nemunhu aitobhuka mavhenyu. Ndindaitonobuka kanini kukambani. Ndindaibukira. Ndikutaurire.
ini ndidaichoira meja izisi but 10,000 ndikutaure mpana takaita mafikizo hayo timunyarara mheni mpana unetsei aijamani Eric Donalds mustadium national sports stadium 1989 watadza kusvika 60 akati washonipona iko shonipona iko handakabva afa munhu wacho ndikutaura yemarasta marasta achapisa ekunzi rege ichapisa noti rege yenyu yana bhimani rege vakatadza kuisasa but kwanga kwakazara aiwa kwakazara zvokuti promota akakutora mari yake akaitawo kaprofit handiti iyo taura maartists ekuti vanoridzana wikiti inini tichiita wingiti zvangu ndotanga neprice tinoda national sports ari price ukaisa 10 akuzari ukaisa $3 munoita fuka pasiti ari 1 ndine ndiri promota ada kubvunza ndini promota dara ndati ndini promotawada mudzikisa pa$3 wadati muzwisise mdara kwakuzebhura here dara jota inotengesa doro mari ndati kwakuzebhura here kumatapu wingi diochaja $3 national sports hapana atowe zimdansi Dynamos inobva nevanhu kuno kuHarare mabhazi achitera uko kunobhadhara aiwe iwe wiki zihana akandandura bulawa hakuna munhu anobva kuHarare kunoona show aiwa Dynamos wachine nevanhu kubva kuno aiwa Dynamos ndio inoitwa izvo aiwa Dynamos ndio inoitwa Dynamos vane simba vadara ndikutaurire hakuna munhu kuZimbabwe anoita show ari one Anozadza ari one waisa kana madj anonakidza sei panotoda kila ti japresa SQ loti kasekalasi papo paserenkira ngapinde kwene ngapinde kana munyara ana Ferdinand wangwanu taisapotsa kutinene nematisi mangani kani youri wani apa nimechasisi ari wani ari pamtukudzaisasa HICC ezatoona uri pamtukudza ari wani na 11 kokushoya pera apa tatichinasoda kutaura chokwadi apa mdara takunatsoenda pachokwadi chaipo chisi chokuwanda japresa ari wani akazadza papakari paya sa 25 pampakazara chakaendesa imba wakajapresa papakari paya akazadza uramba uri Winky ndiane milioni mudhara milioni ipi US yakawana iyo achichacha 10,000 pashow here mudhara yakawana kutaura yakawana aya mamillions aya ndo anoti mamillions aya ndo mamillions kuZimbabwe ndo mari yakapiwa Enzo mamillions wana mamillions asi mudhara Enzo arunza apiwa 80,000 aiwa Enzo arunza apiwa 80,000 Winky ndianosha sei millions Enzo akapiwa 80,000 Winky billion azasvika tachokwandi chekudaiso japresa Winky anditi mari dzavo dzinogona dziri close unoda ora machesa asati asvika million kamwari vanhu aya vanogara life machesa akasvika aiwa mina ndingopedzisa nyaya yedu those artists vanogara life in capital unzwa zvakuzoti ane milioni mumba milioni kubhenki mbonyarira ipapo asi inini kira timu 300,000 amo amana panangu hatida kuvengana nemaartist
vekate nawo idiscussion Azvida kuveka nemati. Idzo mari dzemati dzinenge dzemushonga dzisingaverengeki dzisingavanzopafoiyo kana paFacebook adzipo Vari bhobha kurarama. apa kurarama bho Akumbire munhu mari. zvinhu zvake zvezviri Vana vake, mhuri yake, family yake. zvese zviri Paanogara pari bho. Ana maid, mwana wake anoenda kuchikoro chakanaka. zvakati vakutengwa majini Pakuzadza pastadium apa. Winky Anozadza Hakuna iwe, even kuAmerica chaiko chaiko. Chaka 1 munhu artist wekuAmerica unofunga kuti ari kupisa. Waunoti Anozadza state. Alright mudara. Inini zvangu nzvuka dzangu zvandoda. Nzvuka dzangu dzakunge ndizvo Anozadza stadium. Ndichataura namudara. $3 ava national sport. Avaridzire $3. Tombhadhara flat ka koyepa gate ndeyeko. Iwe anorambira. Takamboita naye 2 shows one taita mashow ma $5 one. Yosha mari Ema $4 taita. Saka iyo alright. Winky D anochaja $20. Ozomutenda kuti nesa sports stadium. Achitamba flat. Azviti. $20 vampinda on 6. Dara. Wangweza dora boita 7 zikapasi. Kunzwisisana. Mimi muri kukurumiza. Mukona problem yamuri kuita. Mira. Ndakubvunza. Japreza ana kuti ashopa netball complex akafoma. Ayo kajapreza adiwe kubari munhu. Ungamisiye. Ayo adiwe. Dara, mandi chikutaurira imdara. Nyaya japreza mandi kudzi. Radix omurama mukanoziziya. Akachisa poster rake pakona paredha. Ndakamuudza Radix. Japreza kunoka kuterera vanhu. Ngazaka kutaura dadiwe. Vanhu. Inoziva nyaya yechiya. Unoziva vanhu vangari mbani. Ini ndoziva vanhu. Mbari munondogona kuziva vanhu. Yanga isiri nyaya yeprize. Vanhu ndoziyana nawo. Mbara chandoziva kupindwa chinhu $10. Aiwa. Yaigona topindwa. Esco. Aunonyeba iwe. Iwe wangona $10 zopinda paprize. Saka inini mbare muno mukaziva 300,000. Yeah, it's possible. You're going to say 5,000. Yeah, it's possible. Inini ndoziva 5,000. Inini. Vandozi. Kuziya kuona kuti kandoza ndikutaura ndotadzani taura ndotadzani wakasira vanhu matishi vanhu vangani takata 500 vanhu 500 taura kana patori panapa tirangani aiyo but up andokuzi watiketani atiketani saka nyimba 5,000 enikuseyo uye ari kutaura 5,000 enikuseyo anekaoziya clinton oziya bango musemawasivane aiwa vasivanu mdara pakupinda padhoo mukanzi family yese ine 1 ticket pakupinda padhoo rebhawa munonzi 1 ticket saka kubhawa unofunga kuti family yese inoenda bhawa aye wandikubvunza ka tikutaura zvemanambers andati apa tikudhila nemanambers namba inonza padheni penyu panoverenga census unomhoresana nepamwe nababa vako muri andomhoresa ndichimuka mudhara ndokona kuona vanhu 30-40 ndichingomuka wandoziva nawo mari vanhu vasikuendiwa mabasa mudani medu munovafanha vangani vatete kamira nawo wakutenderera wafanira munobara vaende majabrezi Vanopinda show $10. $10 zvanadzo guka ari kutenga ne10 vanayo mari bada vaende saka vaende kwajabreza yazvana 10 enoda kwajabreza unozara matsotsi anoita mumafoni inini wajabreza ndopinda izo so 5 ndikatsvaga imwe 5 ya10 kwanei wapinda majabreza ne$10 jabreza kumbari anogona Hauna kana mari yekuzono wapinda majabreza. Jora kora wapani pitseke. Jora kore. Jora ngara sei? Wapen nini? utoshamba nedhora rako mdana ndagauro andina ndakandibonaro gauro ndakamboita angushoma gauro ndakamboriita angushoma gauro shoma ndakamboriita mdana zvekuena 8 waya pamwedzi gauro shoma ndaipiwa 8 waya mabulangwa vaita mashows kuno kana creative chitoro ndaisi staita hope vanhu hemo mapinda mahara chamara saka usanyebe iwewe mashow ebhadharo usanyebe mashow ebhadharo usanyebere vanhu alright mnatitore zvine evidence tisanedze mpano chimonyara mfano wangu ayo usanyebe mamonya ipo amadhora kupisa tamboita show ebhadharo nemamonya madhora usanyebe matikuura zvezvine tatakuudza manambers emashow aya kana uchida toconfirma nemvheti wangu iyi getoto yakati wambari stoda
2014 yakapinda vanhu 4,500 imuhou 4,000 yese muhou Mapinda vanhu 4,000. ndara taiti apinda Ndati musodha mapinda vanhu 4,000. yes yes sir muhou Chipara. ishoyi alright kana mune nharo kana mhara mune nharo